udara sabhuku? Handina. Hausati wadaidza udara sabhuku? Ndinera ndikadaidzwa ndikatonga. Asi kana paine rimwe handisiziva. Asi une masabhuku mangani? Ndine 1. Unokachinjwa kwa sabhuku ukasaenda ukati ukabva kunoti handina kuchedzwa sabhuku apo kuti rimwe ndakambocedzwa ndinye kutaurwa pano Ndakashinzwa zvishua natezvara wangu vachida kunzwisisa kuti ndandisana nemudzimai wangu Ndini yanjisa. Inoparadzira vada kusana mudzeko. vakashedza vachida kunzwisisa Chimbomira. Isati ringokubvunza chete. Munomboziva basa rasabhuku kana munaye kuground? Mbere. ziso rachangamire. Ko kana washora ziso rachangamire unenge usina kusora mudzi weziso. Ndinenge ndashora. Sabhuku pindai munyaya. Ogara usiku kune vanhu. Sungame. Pambire muchedero kubloka iro. Nawe yakatika ndekuda isu murume uyu akanetsana nemudzimai wake, anetsana nemudzimai wake, mudzimai wake atiza kuenda kuatezvera wake, atiza kuenda kuatezvera wake, atezvera wake ndoda kuona nemukwasha wangu tizi nyaya anetsana nemudzimai wake because inenge akuzodherera akaita se kandida damuzoti akundibudisa pasaizivi pane zvaaita zvichokwadi akauya mukomana yemudare rangu inini mudare momo muswe vamune nyaya mbiri dzanzimo vamune nyaya yambuya wake yanga waita tikabva zangosangana tasangana tikataura nyaya yake mukomana yatezvera wake tapedza kutaura nyaya iyoyo tikamusura tikati iwe chirega mashoko akataura kuti iwe ukaona mombe dzatezvera wako chadzitinha kuenda nadzo kuchindunduma asiriwo kudhererani atezvera ikoko kozi iwe utone kozi kuti ukadziona dziri kurefu kana kupi nokodziri kudzitinha dzicha nadzo handiti nyaya yekuchiwa maitaurirana ishwa akumbira regiriro apedza kukumbira regiriro pakabva pataura ambuya wacho wabuda ndikanzi zvisokwa pamusoro sabhuku nyaya mataura iyo yekuti anotina kudherera kwaita anobaba isusuoni anotidhererawo panyaya yamatitonga kutukana nyaya ida matonga ekutuka kwatakaita muvhileji pataitaura nyaya idzodzo nevakadzi bedu vachisanganisa madzimai avo kuti mavharo afanira ngwari tichida kuenda ikoko vakabudisa muromo kuti uyai kuno kumesi kuno ndikumanise kuno ndomuromo wakaita se wakaburitsa saka inini ndandiripo ipapo vachitoziva kuti nini ndirimo mukati mupi munyaya yoikitika asi vakashedza tiri mutotaura kuenda mbako wakati uyendi kumamisa ikoko saka ndataziva kuti kumamisa kwada kunita ndokuti ngati hondo zvavakataura hanzi vati kumashuroko vakambopinda futi ivava tichigeza parukuwa takapfeke nuru vakapinda vaikaona patatu tikabvunza vanga varipo vamwe vacho vakati zvishuwa zvakaita zvakatikira ona iwe nyengi bavhali wakakanganisa haufaniri kana kwanza ambuya wako vari mukati mevamwe vachituka vachiita zvavanenge vachiita iwe ukangoti ndikumamisa ika kurati mumwe uchitaura nani nambuya wako zvinoti zvakabva zvapana saka zvouchiita iwewe chiita kuti ndese kubhadhare hukani ambuya wako zvinhu zvapera zvipi izvi urispekte chi anambuya natsara hazvisvo akati ndazvinzwa tirenji ndobva tati vanga musi wa1 patikataura nyaya iyoyo tatati munobhadhira huki musi wa27 usati waita wadarika takagara 27 akasvika ndobva ndatuma mupurisi akaenda akasvika akanzi ai vasati ndazviwana tamuna february kunga pakati pafebruary ndikazosangana naye inini ndege akati chirenji pane zvinhu ndatasara kutengesa fochi ndikawana mari iyi ndichakupai mimi kudare kwedu kwasabu ndichakupa $5 ambuya kundobhadhara $5 yangu kuti mimi ndakunonokera panyaya yangu ipi yeyi ndikati aiwa izvo zviri zvikwauri ndofunga akatengesa fochi yake akapedza ndatuma mupurisi ichi2 hapana anzi akabuda ndakazomuendera nini muna juni ndikasvika ndikati kwavhari ambuya vako vari kundinesa vachiti ko isusu panyaya dzedu isusu takabhadhara kwenini kunzi da kukumamisa kwandikaitwa asi makapiwa sabhuku makadya huku yacho here ngati aiwa ine akambodya huku ino ndege ndichamuona ini ndege ndikamusvika mukomana ati chazviti
ari mucha tine zvinhu ndikamutaurira nyaya ndikationa kozvo zvandakutaura natezvonatsanwa vava kuti mimi ndimaiti munozvigona uyu mamutadzirira wani saka iyoita se ndipe $5 iyo kana uinayo tibhadhara hambe yawako ukasadaro ikaenda kwamambo uchabhadhara mari inodarika mbudzi uzobhadhara kuchanji yako kuti ukaita se ukadhera apa utodherera nenyonyi ndikataura chi nyaya yacho saka zvinobuda here saka ndakupa 7 days uite zvinhu zvi izvozvo ishuwa ngomana uyu hana kuita izvozvo vamwe ndofanika kusangana izvamwe ndikamutsangudzira nyaya yacho naiyoyo kuti ipinde zvene mudare asi zvekuti zvazvo pastatement iri kunyora kanyorwa kuti akaramba kuya kudare ayo hapana dare randikamuchedza akaramba irori ndo dare racho ratikaita kusvika azviratidza kubhadhara izvozvo saka ndikati andidherera imboenda kupi kwamambunzi kuti zvinoita rikuita kutonga kutadzakidza saizvozvo funga ndomamira kaita nyaya chaka kuti sabhuku atisabuku iziso rati utorizira saka zvadzara sabhuku azvinhu unozva kutapudzira zvimwedzi kuda kutapudza zvakaipa zvakanaka usiya chekutanga inini itigaga anya yako yako ndiyo kutuka adi kuparadza nguva uda kuti wachangamira kuti mwana anotuka unzwe murango wako itagaga kupedza yako inini panzi kukowa ndakapinda zvishwanda ndiri inini munorurama naEvans munorurama akashedzera ndibva ati oti zvikanzi kuri kugezero ndobva ati ndinoda kungodarikawo kuenda kumiri ndinechipfeke mineseki mudariki zvisva kudagara andibva tanga kupedza kupfeka ndibva pfeka right zvadaro vakazosheedzera zvikanzi pindai inini ndine kudaira ndikati mati tipinde here zvikanzi pindai ndobva tadzika ndayangu pazambuko pamademo ndayangu atenda kumiri tadzoka kubva kumiri kwekwe abu yangu aita kuparadzana rimwe zango repazasi racho ndibvaenda kudzimba dzavo inini vanenda kuba kwangu ndasvika pamba pangu ndikabva nanzi naadzimai ambuya wenyu vangu vari panapa ndikati ambuya wangu zvikanzi muroora wangu avamai aini ndikati wo wangu achiti kudii zvikanzi vari kuti imimi mapinda kupi kurukowa uku zvebhaikinde ndikati ikinde kuti wakati wapinda zvebhaikupinda zvezvekupinda rando ndikati awo zvino iwewe maifana enda unondibvunzira amai kuti adainzira kuti pinda indiyani zvichivadzimai vangu vakasumuka ndobva waenda kune muroora wavo ndobva abvunza zvikanzi munhu adaida kuti pinda ndimaiberei kana muchiti ndiri kunyerwa bvunzai mai Francis ikateka kuparadzana nguva yokupinda parodhika ikunzwa matauro kuti nyaya chaicho yekurwadza ambuya wako panapa ndiyokuvatuka ndekutuka saka ambuya unataura kuti mira kubvunzwe wakaenda yekudarika saka makawirirana kuti uchabhadhira $5 yekubatira ambuya wako huku hatina kuwirirana $5 saka ava vanombopengera hatina kuwirirana pindura mubvunzo vanombopengera chirenje vako ava ndozvaita wadaidza nemutumbu wati chirenje vanopengera saka zvavari kutaura kuzvona yakaitika ndekudai pindura mubvunzo ini handinensikada kupinda mburi yati padaro handizoi pindura mubvunzo tinzwa kuti makazviwirirana here chete zvekuti iwo uchabhadhira chii $5 yekuna mbuya $5 yekudarika achirenje ndozvaita kuita aiwa tinakuwirirana wakatongwa nyaya yako yakapera chinzi nyanga yakapera chinzi mukwasha wangu kana aita iye adanosadzira ngwe dzangu kuchindundu aiwa inini mukwasha wangu ndakumuregerera panyaya dzipi idzi nguva yangava yakure ngwe dzake kumba obata huku zvisva ndakabvuza bata huku ndobva ndapiwa ngwe dzangu patozaa ichipera nyaya yakaperera pakuti mukwasha wenyu mumazvidzi akadzanga achitaura kuti ndaipa muenzaniso kunadzimai wenyu kuti kudhara vanhu vaisedzera mombe sezvakaona chitundu moko kana kutora mombe idzodzo dzopinda mumunda madzene madzacho ari adzimai wangu sabhuku
Pamakatoka mwana uyu pangofanana. Papana mudari wangu papana akachipindi. Mune maminitsi. Ndakazvinyorera. Unoona zvawakuita manhongo kuda kutibenda macho. Wozvisati unotaura nezve. Zozi nyaya yakaitikura kuba kwenye kupiti. Handiti. Wandizvizisi. Nyaya yakaitikura kuba kwenye. Isabhuku wona ndowatanga kutaura panapa kuti pakanyorwa zvisiri handikamudaidza akauya zvake kupi handiti kuzvoro zvekuita toda kubvisira nechajipa pasimaigana wakuwaita sevanobemba ewa kufukakudaamone maprevious nasabu pane pawaizi kurota anobemba ringanyorwa zvisirizvo apa kufika kwako vamirirani sabhuku kana vachiti mambo aiwa uyu mwana hasuti ndakamushedza akahamba kuuya vamirirani zvino kana pane maprevious pane pavangakumiririri nechoka uri kwakapati kutaura kurumbidza wanhuidza ivi rikuudze paumiri sabhuku wako vanototara nene zvakanaka ende matevero vanga vaite taita kuti ngoti ano iva mwana anotongeka nasabhuku chidzoka monowadzana nasabhuku zvawakanzi ubhadhara uite sei usina kuwesta nguva yedu wanzwisisa tisina kupinda munyayani because ikatongwa kare mukawirirana zvekutobhadhaisa zvamubhadhaisa nezvandataurawa zvinhu chicho wasina kubhadhara ya wanzwisazata ndozvatachida kuti no enda vanogadzisa zvinoita kuti unge une ugaro zvakanaka nasabhuku kupi zvinavenoti vauda kutonongora tumeso aina kuti sabhuku wako ndakaenda nazimai wavo kunotengeserwa foja kubindura last year wanditengesera foja wakazondichaja mani ndapamba pawo ndadzoka kubva kufloor zvishoya ndakakundika kubhadhara mari iyoyo ndikavapa iri $20 iwo wanga vatiudza $80 ndobva ndapikisa ndikati hazviiti vamwe vese ari kubhadhara ma15 ma20 zvishoya ndakakabhadhara vatambisa 20 kana uchiuya pamberi pemutombo sauyewo neuchenjerumo nendoka wamana vanhu handizvo difference yemari yakutaura ka 80 na 20 $60 handizvo sabhuku wako panyaya iwanzwa kuti watikapaudwa mari $5 nechii handozviba pane hukumi $10 ndio yauda kuti utone twese twauda kutona nokuti maprevious wakutaura wanzwa sabhuku panapa kutaura nyaya $60 handozviba saka wakazopesira ndabva pavo sabhuku zvakaza zviri papepa ndo zvatinotonga wanzwisisa uri kuzviomesera wega ende hatityi kufamba nayo nyaya yacho tinofamba nayo inozongokuyira wezimune dzenyu but tiri kuti pane iyi iripo nhasi handitika pane pazvikanyoka ambo wakononzi amene kandiwa ari panapa unofarira kubatira amai airini huku unoya nayo pano pasabhuku yozoenda nemupurisa pa27 January handiti ndizvo ndobva yasainwa nabhero ndibhero munyori handiti ndizvo right ndobva tazoya panapa pamamuna June panyaya yabhayasa aifanira kubhadhara huku kuna mai airini ambuya vake akavatuka handiti ndizvo uye akapinda pakuva vasina kupfeka ambuya vativo havachada kubhadharwa nabhayasi mukwasho wavo sezvo mazuva akatongwa nyaya yake awanda pasina zvabuda handitika yakatongwa pa13 February handiti ndizvo kusvika nhasi apa dheti ranga rapo ranga ra4 July handiti ndizvo asi panyaya iyi pachanyorwa tsamba ndoconclusion yakazoita komiti kuenda kwamambo sezvo akashora dare rasabhuku pakusabhadhara kwaakaita nyaya yaakabvuma padare unoona nyaya yako uda kuti usina time zvako ifomasi handozvipanda pakutaurwa $5 yambuya handizvozvo ne$5 Yokushora kuwana vakuyananisayo
Anditi. Ndozvakapedze nechiita panapa. Achati kunyaya ngesina umhanga. Right, chamani. Ukuwa parini. Ukuwa parini. Amai mamunotaura? Zvokuti dai kukunzi panguva dzavakatongana inini ndikanga ndaziviswa kana kuti dai vandiripo taura kwatiri kuita kuno zvisina kusvika kupina kuno inini handikanga ndakaziviswa kuti ava vaitirana mhosva naambuya vake Kwakuudzai nhasi kuti ane mhosva kunokuwa mangodhera. ndakati ndatoudziwa kutotera Ndati maudzwa nani? ndatoudziwa Nani? nomwana wangu Ndiye aifanira kukuudzai futi kuti ndoka sako. Ndine mhosva yandakadziturirwa pasako. hapana zvandaitoziva Ndakatidetserana mai. Iye ndiye asina kukudzai. Handitika. Saka hatisi kuda kuti zvisvike kwamamusika. Chiripo chama. Enda unobhadhara. Saka unoona handitika. Panambuya vako. Dare masabhuku handizoti. But ndishorera masabhuku handikube. Isamudzi. Udzoka mutonga daiko. Mbuzi yachakamire wobhadza zvanzi mutombo wako wasabhuku ikoko. Obvapedzisa mbudzi yekuenda. Wandizvizisa. Enda hatikunzwa kuti watadza kubhadhara futi. Tinozotonga manje. Waita basa. Avasabhuku vaitolimitwa kumhanya pahuku nenyaya yekuti dare ranga ritonge zvinodai huku. Asi kunzi munhu watukamo. Kutaura pachichakatira ambuya vako vari kuchakatira kuti ndokumamisa ibva ikunomisa. Hanyaya kuti ndakanzi ndichazokubata. Saka ndazotobamba.